How Mnangagwa is getting stopped on 17 October 2025, according to military petitioner. Sapina mashoko kuda panguva ine vakomana vachistrategiza vachironga kuti aiwa mutungamiri wenyika Masvinodzi Mnangagwa vachabviswa sei, vachastopiwa sei from presidency musi 17 October uyo wakadeclarewa kunzi aiwa it is a national day of protest, yekuprotesta kuti ZANU-PF zvigananda zvibude munyika zvibve papower noda kuti zviri kutambudza nokushungurudza vanhu. Rimbosubscribe like on the bell icon. Timtanzimba anoda nyora chiti 17 October is the day ZANU-PF members will be voting for resolution number 1 to extend Mnangagwa's presidency to 2030, and that is the day when people will go onto the streets protesting against state capture and corruption. Top petitioner Gifford Gongwe tells ZimEye. 17 October is the day ZANU-PF member will be voting for resolution number 1 to extend Mnangagwa's presidency to 2030. That's the day when people will go onto the streets protesting against state capture and corruption. Ndomashikwatagwa naGifford Gongwe pana vanhu posta this picture ramuri kuona aiwa muzuva ranhasi na 6 pm kuchange kune urongwa hwekuorganiza kuti vachange vachiita the protest sei panguva ine vachiendesa the military petitioner panguva ine vachinoadresa nhau dzavo pamwe chete notoshedzo vemauto kuti vagoya vachigomirira macitizens vachange vari chiprotesta nokuti it is the constitutional right kuti vanhu vauya vachiratidzira so long vasingangodamage property, so long vasingakuwadzani kana kuurayana, but kuprotesta according to the constitution nemutemo wenyika zvinonzi aiwa kunobvumirwa, and ndo zviri kuitiwa munyika yeZimbabwe musi wa17. Mashoko ari kubuda panguva ina tiri kuona kuti Gomwe abuda akataura akati aiwa musi wa17 ZANU inenge ichinoindoza resolution number 1 vachinasa kuisimbisa vachinasa kuitsinhidzira, but macitizens ese achange ari muHarare panguva ine kuchionekwa kunzi achidhimanda kuti aiwa mutungamiri wenyika nezvigananda ngazvaende. Tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Enda comment section medu mudze mafungiro enyu, so unsubscribe or like, chat on the bell.